tese. Handitika. Makafamba zvakanaka. Aiwa takafamba zvakanaka. Handitika. Aiwa wana munhu adzoka anenge afamba zvakanaka. Aishokwadi. Handitika. Tipirei tinzwi. Aiwa tayanazvo kuzosarenda. Makazosarenda. Mazvipira. Ndazvipira. Oh. Hamuna kunosangana navo here maclients enyu ku? Wasangana nawo hatitaudzani. Hamutaudzani? Hatitaudzani. Handitika. Kupfudzana. Handiti. Sekuru? Muzukuru adzoka. Ndiyo kuwo. Ndokubhoera akanyamukuta. Anyamukuta. Nyangukuta washupa. Ashupa nyamukuta. Wauya nawo mushonga wa mbuya? Aiwa ndauya nawo sekuru. Saka tite sina mushonga wa mbuya. Uvise toone kuti ndiwe here unopinda mugade, ndiwe here kuvumira nacha kona. Wambuya akati kana waita dare rako unoita sei mushonga? Mbuya. Wabatsira munhu mushonga. Ndowanda ingozi ndine zvandinenge ndichideketera ndakaisangu mumbiya. Uchideketera kana munhu asina kubhadhara ndopandinenda kuzotaura nawo, asi kana vabhadhara iwo hapana kosiya zvakadaro. Osaka unotauritirwa kunge kutonamatira kunge kungokutaura nechi nemunhu. Saka nasa kubhadhara munotaura nechi? Inde ndichitaura chiti tasai mbuya zvamakanditi ndiite zviya vanhu vacha vachadi kana kutipa pfuma yacho ndoita sei. Saka pandorara paya paya kuhope vanouya vonditsanangurira kuti dai. Saka vakauya vakatsanangura kuti dai chii kumwana uyu? Kumwana uyu vakangoti ndakagumbuka. Ndakagumbuka. Mati andinozotwa makauya paya vantu ndakati ndinobvunza yakawanda ndoda kukubvunza asi regai ndisiye. Handiti remember sei ndakadaro ndakati regai ndizvisiye nekuti zvichidai mamusati mazvipira kuti muda kuita sei, muda kusarenda. Asi sizora nhasi sezvo makusarenda ka takutaura senyaya nekuti zvinhu zvakaita sei zvakakuraramisai upenyu hwekumashure ende zvinhu zvamusisazorarama nazvo upenyu hwepamberi. Chikonzero waiti kubvunza mubvunzei, kune vamwewo zvichida vasiri kuziva kuti vakapihwawo basa iri nambuya vavo asi havana kuzoudzwa kunzi rinogona kuzokupinza muna taisiriva kana kutazakurana. Ndosaka murikuona ndikuita sei tokunyanya kubvunza mubvunzo iyi kuti vanzwisisewo nekudzidza ipapo. Ndosaka ndiri kuti zvamunotaurira kumushonga ndezvekuti chii? Kana nguva yareba ndisina kubhadhara sekutaurana kwatenge takaita ndinongono taura ndinotovhara to ndandindega zvamusina kana aperi totaura kuti mbuya chita zaimoni zvamakati ndirarame nazvo chita zai zvazvakuita vanhu vaya vachadi kuunza kana chipfuma. Saka ikoko uku kwavari uku ndokunobva kwachisumuka mhepo kune vaya vanenge vandakabatsira kuvana vaive ndoka uchisumuka mhepo. Saka ivo pakufambawo vanenge vakuchinozondibata manje vakuchindibata ndakuchitoita kunge nitakuita kunge ni. Saka ndoti mushonga wakanaka iro kana uchibatira pamwana ini pandiri zvazvakanakira kuti zvazvichindiitira asi nekuzopanduka kwazvakaita uko handichadi. Ndosaka ndauya kuzosarenda kuti saka pamakatodzokera kumba makatorara pamba? Pamba ndakarara. Ndakarara. Mwana achichema? Aichema kuramba uchingofamba maraini kwachona ndokuvorota asi akanga kuchema zviri nani. Zvazvanani pakuchema kwanga achisomboita kuti ndaigona kuti ndichitanga kurara aichema pakati peusiku ochema akakunedza kuti zvodi ochema kuzva ndakaona kuti kungobva hangu pamba pacho zvine peta ndifambe chigara hangu kana masawira imo kana ndiriko kwandachandinonzwa. Mazuva anenge awanda ende kuna nasawira hamaisi kutaura vanhu kutiza. Aiwa maingotandara zvikura. Tandara ndowata. So
anonzi ndauya dare lako mbuya ndizorodzei andidire mbuya wako wazorodze dare iri uyedwa iyi minzi nyengerezi hausi mushonga usiku unenge uri mushonga saka otaura uchitenderedza musaidi sono otaura nezita rawakapiwa nahambo yako kuti ndiro unoshaidaidira mushonga kuchitaura zita rambuya handiti chinhu ichocho chine zita nacho nerawaredza nacho chinonzi maidei mbuya ndakuzorodza maidei uyo wamakandati mati ndiye achange achindichengeta saka ndauya kwasekuru kuti ndichimuzorodza ndichigara ndisina hangu ndirarame humwe upenyu huri nani pane kuti nditame pamusha murume handisisina akaenda ndichiti ndichibatsira izvo zvacho zvamakamati sekuita kwamaita imimi nokundicheka nyora kwamakaita muchiti ndo basa rachaita rakundipandukira saka ndauya kuzozvizorodza kwasekuru nhasi ndisunungure usasunungure chese kusunungura mbichana chimungooneka pamusoro pacho yeah. chitora mushonga uyu ugadzike kukona ku tichakudaidza tibude nawo pasi kuti unopisa musana ndo wakurwadza musana ndo wakutorwadza zvina basa ndio wako izvezvi vatanga izvezvi baba pandani batevi muudze maidei wako kuti ndaakuti uzorore maidei ndakuti uzorore chirega kunditeera zvakare ndakukuzorodza light aiwa nkomarobe ini andina chekutaura chakawanda vanomira panze zvishoma tinozoti pane vamwe here tibude navo mai ava tindopisa zvinhu izvi mushonga uyu hatichengete nokuti vamwe vanhu tikachengeta mushonga yemunomu unozoti sekuchapala vakatenga nehama yedu munhu vanhu akazodzokerera mushonga yakana kutora saka uyu zvauya kuti aiwa mushonga wambuya handichaudi toenda navo tonopisa Vada kuti mutore maidei tibude aiwa musagara nitorai tinoda kutobuda panze tinoda kuenda kunopisa maidei yowe notsvedza apa sekuru tika kwakanaka ndekuti ukukupa umuporipori
pamwe pamaiti mini vana mukavabatsira kana akatanga kushanda anotanga kuripira imimi maipati chipai kushanda sei handiti kana azokura ane upenyu hwake anoramba achidzoka kwamuri here kuzotenda anoramba achikurangarira here maiti chipai anoramba achindirangarira tangu nongototengo kana dringi kana birth certificate ndagara ndindotomutoresa birth certificate sei ndinomumiririra kuti ndindoda musungumudza inenge iri home delivery okay ndindomutoresa saka pakumutoresa andisi kadhi yarero inenge isiku alright Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar sayyidina Muhammad lero nyengerezi kupita ndikulankhula ndina achapola sopano ndinena kuti sopano zonse zigone pansi palibe mankhwala kapena mwana amene atasatsukenso koposa ino achapola ndikulankhula ndi ino sopano pachitsamba cha mankhwala choyendekera ku Malawi kumangochi ndingodziwa kuti asala masiku yochepa kuti mukandimve pa Malawi pa mangochi sopano kuti mwana wanu wafika sopano katula mtolo umene wachapola zikomo kukuyembekezerani ni gogo ambuye apiti mbilanje ndilufika ku Malawi posachedwa dandaulo ndi mitela yonse sopano ndilufika ku Malawi sopano ndikuti ndisanafika kwa ina achapola napiti mbilanje ayasini achawajika lero taona nseketezira mankhwala yoyipa ufiti wachinsinsi ndamene sopano taona ni mwana wanu obwera kalamulira ndipo kapereka mankhwala pamaso pano zikoma ndikulankhula ndine sopano detsa ndipo sopano lini ng'ambe detsa mvula ikavumba choipa chitsata mwini mummasule mwana wamkazi ufiti wake mummasule kunena kutenga mankhwala nyengerezi msana kugunda chiuno kulimba chilichonse ndipo sopano mnalankhula sopano kuti aka ndike kamene kamachedwa zina lake duka nchuno duka ngati ndikalankhula mambo wakuti duka nchuno kulankhula kuti iye wake sadzafuna chimamuna chilichonse kacha dziko chifukwa duka nchuno ali naye kali konse kulabadira cha mchuno ali nacho sanga chite chigululu poposa sanga gonye ndi munthu poposa koma kuti mamuna ali naye amene anapaswa ndi agogo wake lero bwera apa fika pafupi munalamulira sopano mankhwala munapasa mwambo ndipo munapasa chokoma ndiyo komaditu koma lero ndikukagoleka pamaso pa ino achapola pamaso pa ino apiti chawo pamaso pa ino apiti mbilanje pamaso pa ino aliyense wakumudzi kwanga mkazi uyu lero ukapereka mankhwala ake goneka pamenepo utsu pereka zikhali chonchi alhamdulillah ulutaya uluopa alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin sadaqallahu muhammadar rasulullah la ilaha illallah alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin ndipo ndalankhula kwa Yasini na apiti mbilanje kunena kuti ndina agogo ndatigoneka ni nsekereza nyamukani pamenepa choipa chisate mwini gonekani ufiti umene anali kulamulira vana wang'ono mudzanja lake mudetsedwe choipa chimene anali nacho kugwira mwana paliwombo kapena pamchombo ndikugwira matenda ndili kulankhulira kuti sopano mankhwala aya ndiyo amene oyipitsitsa ufiti kugonedwa sopano lero ndikuti gona pamenepa Allahu akbar iyayi ndalamulira ufiti wonse iyayi ndode achapola yamulira chilichonse ande utsusa kuguma
Ino uchiwa iwo. Waitona dare rako roro chitira kakunakira sitere kuti chera pfuma nekuzvara kwevanhu. Ndiyo hurumende yakachinja kuzvariswa nana Nyankuta. Zvapera zvako. Tabdzoka sekuru. Alhamdulillah. Aiwa, ini ndinoti pari zvino ndikangoti musikana werega nditi ndimusunungure. Ondogeza mutombo. Uyu mushonga uyu ndo wacho wevana waigezesa vana uchivatsotsa iwoyo. Handiri iko zvino zvindakubatanidza nevana. Iyi ndonozosondoka kukanganisa kudzimura hondo dzinokutevera nezvese zvinoitika mukati mechiraramo. So kubva nhasi unogeza umwe wacho mushonga wacho kunge uyu undotora unogezera pamaradzano kuma66 uchimuudza mwana wayo kuti aiwa kana ndiri ndini kana wakachinditevera handichisina gwenzi nekuti chaiteera mushonga waunawo. So kana wasiya mushonga waunawo kula kuti mwana uye iwe haachisinei newe. Alhamdulillah. Ndinotenda. Mane mamwe ere mashoko kuna sekuru? Handina. Ndakumbonoona nhasi kuti ndinovatawo zvakanaka here. Handiti. Izvo zvinhu zvacho ndasarinda. Handiti ka. Munezinge muchingotaura nasekuru muchivazivisa kuti zvapapi. Dare ndipo pano. Aiwa, aita basa. Tinotenda. Ndikona tine muzukuru sikana muzukuru-kadzi. Ndakamirawo seidare ndivo vari kuuya paKrisimasi ka. Ndivo vauya pazororo apa. Saka inini vauya vakati sekuru tiri kuenda kwasekuru. Vakasvika nesu ini handina kuwapinza. Ndakati chimbomirai bhosi basa racho ranga rakawanda kudara. Ndakati chimirira Mukomarobhe vauya sesi vatoda kupinda pamedia. Mukomarobhe vanouya. So kana vauya Mukomarobhe tindodarira kuti uri kuda kuti zvifambiswe sei. Alhamdulillah tobva tamboita dare rake. Saka auya pamedia ngaatisangane nemedia yake. Zvichokani makatontsvaga nezuro. Wakazoti muri kunyemba ndikati sekuru kwandaveka kuchadzokeka. Ndikakurumidza kudzoka ndinouya asi ndikanonoka. Ndinozoya nhasi. Saka ndazadzisawo chivimbiso changu. Wazvadzi makadizve? Makadiwa. Tiripo inini zita ndiani? Ndakaziva Mawire. Ndakaziva Mawire. Kumusha ndekupi tete? Kuboyera. Kuboyera. Ndikwachifano. Kwachifu nerutanga. Nerutanga. Handiti ka. Zvinokudzwa. Idambudziko rei rati ndiri ndega zvanguka zvisina ndifambire nyaya dzangu ndega. Rakamira sei? Dambudziko randiri kusangana naro pakurarama kwangu kuita izvezvi ndinosungunutsa ndirambuya Nyamukuta. Saka kusungunutsa kwandakaita ndakasangana nedambudziko rekuti munhu akatadza kundibhadhara. Ndamusungunutsa zvakanaka kana kupiwa kana kuti mukaka uye kuti ndigeze maziso sekuzva ndosungoita mazuva ese. Ndina kudi kupiwa kana mari yandikandataura yacho ndina kupiwa. Vapedza mwedzi mwana akamva arwara anobva afa. Paakafa mwana wayo vakamva vauya nobva vaita kunge vakundipa mari kuti vachindisira chitunha. Saka chitunha chakasiwa mumba zvokuti ndakasvika pakutambudzika kuti kousei zvichindidai basa ndariita pato ine nguva. Saka ndakazoenda kumapurisa ndikanорепорта. Vakanzaiwa zvamaita izvazviti nobva chitunha changu vakaenda kunoviga kuboyera novaviga mwana wavo. Saka vaviga mwana wavo inini ndiri kutambudzika mukugara pamba pangu hapachagariki. Ndikuti kana ndakarara ndikunzwa mwana kuchema panzvimbo baba yakaiswa pamusiwo. Kunzwa mwana kuchema ndisiri mwana mucheche. Asi ndikafunzwa ndakarara nawo kunyanya vana nokuti hatina zvatiri kunzwa. Saka asi ndikatora kumaraini aiwa handina chandinonzwa. Ndikangodzoka mumba kuti ndirani ndonzwa vhesi remwana mucheche iye achichema. Saka ndodambudziko randawirawo kwasekuru kuti pamwe vangakwanise kundibatsirawo ndikwanise kudzokera pamba pangu ndigare. Zvemunyakuta zvakatanga uri izvi? Ndakatanga 2010 ndobva ndakatanga kusvika pari zvino ndoyangu nematsamba acho. Handiti zvokuti chero kuponesa zvinonyanya kundiomera nyaya kuti ndandine matsamba. Saka zvinonyanya kundiomera hangu zvokuti ndingavharirwa. Asi dambudziko ndiro rekuti handichakwanisi kurara mumba mangu nekuda kwemavhoisi emwana mucheche anenge achibuda panzvimbo yakatsvetwa ipapo.
handiti kubva 2010 izvi makaita zvekudzidzira chipo vadzimu zvakauyawo sei kwamuri chipo nekuzongozoenda kuchikoro kwacho handiti tidzokere pamungu wenyaya pavakauya vachikusiyirai chitunha vaiti tiri kukusiyirai chitunha chemwana nekuda kwei hanzi ndimi mauraya dyai nyama yenyu mauraya sei handi basa renyu nderekusunungutsa ende kutoti vauye kwavakatoita kutoziva kuti ndinosungunutsa asi dei kuti ndakaenda kwavari ndaitopamwe asi ndo vakatouya nekuziva kuti ndo basa rangu randinoita imi ndokusunungutsa mwana ndasungunutsa hangu zvikadza siko zvino mari hatina asi ndinokupai kana tichinge mapedza basa irori zveshuwa ndakapedza 2-3 days ndobva ndanofunza zvikadza aiwa tikukugadzirai havanawo rafura yavaindipindura asi ndakazongona nguva yacho yareba pasina mva nangonyararawo samwedzi wapera mwana arwara ashayika ndobva wakatenga kuchiuya kuti oyi mari yenyu nechitunha chenyu dyai nyama yenyu ndikati ko mhosva yacho ndiye noizi yachinge yakatonya pakati akutozara pamba sandodambudziko randasangana naro ndauyewo kuna sekuru kuti vandibatsire mwana ari kuchemo imi ngatiti ndombotegani penda kudivi rehama dzemwana wechitunha chavakauya vakasiya papenyu handiti zvichida hama idzi dzakafamba vakanzi kwamakasunungutswa kuye hamuna kubhadhara handiti zvamusina kubhadhara nyamukuta uye pane zvaakaita zvinoita kuti zvakaita kuti mwana ashayikirwe neupenyu nogona kudaro kuti hauzozivi kuti vanhu vangu vachiita siye mukato hatitika zvinogona kudaro imimiwo hamuna here zvamakaita kuti muchida kuti zvichida mwana akarwara vanogona kuuya kuzondibhadhara chikwereti changu ndosunungura pandakasunga handina ndakangonyunyuta kungorwadziwa kuti posei vandisvora chii ropa ndobata mahara ndotadza kana kupiwa mukago ndigeziwo maziso hangu chete hapana vakangonyarara vari kudzimba kwavo kungonyunyuta asi handina chandakataura navo kana kutukana navo handina wakungonyunyuta kwamakaita mumwoyo hamuna mushonga wamakabatira mumhuri handina ivo pavakauya vachikupai chitunha vachiti idyai vaiti zvabva nekupi vaiti ndima tokonzera here kusheka zvainzi ndima konzera ndikati de ndandisina kusungunza zvakanaka aisvika here pamwedzi haisvika pamwedzi aingofira ipapo asi mwana takamusungunutsawo zvakanaka mwari achibva angotoro zvake saka chinhu chakatozondibatsira mandiwo matsamba iwayo depa pasina tsamba zvazvisina kundimira zvakanaka ndokuzotora ndokuviga chitunha chavo kubva ipapo hamuna kuzombotaura navo handina koko handina vakangotanga kugumisira kutaura kumapurisa uchiti tokwanisa hedu kuvaripa nekuti tavasvibisa nekuti pakazara zveshuwa pakazara vanokwira nemumuti nemumuti saka zoti mapikicha munotori nawo so anotorwa ka nevamwe mozotumirwanevamwe ndakatumirwa motanga kutumirwa udzionai asi handina kuda kumachengeta nokuti mubva ndarwadziwa handitika aiwa regai tinzwe kuti sekuru vanozvifambisa sei sekuru manga musipo zukuru wenyu abva bhoera ari kuti basa ndinyamukuta basa ndiri kusunungutsa madzimai akazosunungutsawo mwana asunungutsa mwana vakabatsirwa vana kubhadhara ndokuenda ivo ndokuzombonyunyutawo vagobvunza kuti komari yangu ndokunyarara sekutaura kwavo vanotivo mazuva atifambe mwana akazoshaya ashaya vabereki vemwana nehama vakauya nechitunha ndokusiyira amai vakati baba vavo vakadai idyai pedzisai ndimaurai mwana wedu saka vanoti vakazoenda mapurisa nyaya ndokutaura mapurisa akadai amai ava ndinyamukuta vane mapepa edai kunotora chitunha chenyu muvidi asi vanoti kubva ipapo papa pavo havacharariki pari kuchema mwana mucheche vakanorara kuti ndizvozvo asi papa havacharariki ndonyaya yavaunza kuno mukoma Robi chinhu chinonzi kuita mukuru wezvigure ndokunge uchiziva vanhu kukusarudza kuti uite mukuru wezvigure havasarudze kuti uite mukuru wezvigure uchingofamba so ndizvo inini ndichiziva chinhu chinonzi nyankuta handitika government kuzopindira kubva kwasi kwamashure kukana 90 kana 80 ana nyankuta vaikosha handitika nokuti munhu aibereka mwana wake muvillage kana kuti paplazi kana kuti kumaruzefa kana kumalawi kana
munhu anga achikosha ndinyankuta. So nyankuta kuti uzoita nyankuta unenge wapiwa zvokuita nambuya yako, nokuti nyankuta kana asunungutsa munhu akaona kuti nyankuta mwana uyu ari kuramba kubuda, nyankuta ane herebwe yaanopa munhu uyu ari kusunungusa. Mupanzwisise mukoma Robert handitika. So ndoda kuti Zimbabwe iziwe kana kuti Africa iziwe kuti chinonzi kusunungutsa munhu akusi kungoti munhu ongo osunudza makumbo mwana uyu ongotambira uvatanzo oi mwana wenyu ndapedza ndini nyankuta. Hazvisiri izvo zvinotaurika. Kana munhu wako zvekutaura mai ava alhamdulillah nditoti vari kutaura kupupula kwavo, asi ivo kana vakangotambira mwana nje handiti mwana angazouya pamba pakoche. So mukoma Robi zvinhu zvinosekesa kana kuti zvinhu zvinonakita, asi regai nditaure ndichiti ivo pachezvavo gwenzi rokuti vazive kuti iri ndio rinofanira kuti ravari kuchemera kuti dai ndakapiwa mvura yekuti ndisunungule nengaka. Iro gwenzi racho pavakaona kuti vari kunyimiwa mari vakadi kungozviita kuti zvipere. Handimupanzwisisa mukoma Robert. So isu tikuti isusu pamberi zvinhu zvavo zviri kungovabatirira vega. Nokuti iyeyu muzukuru wangu kana achida kuti sekuru chapola vandisunungure ngaazvichenese ega kuti inini sekuru mabatiro angu, nokuti mwana mukoma Robi since mudagara chipoka uchione usina kubata mishonga. Mwana auye pamba pako usina chakwaita, asi iye mbuya vake vakamuudza kuti muzukuru iri ndiro gwenzi rako rekusunungutsa naro vanhu kana akatanga nesikana kawo. Izvi ndicho chekutanga. Nhasi unoyu zvasunungutsa mwana uyu ndiye mwana washamisira. Alhamdulillah hakuna chinhu chakadaro. Ndosaka mukono kuti government yakazoisa mutemo kuti ana mbuya nyankuta nekumavillage ngavakogamuchira mwana wene kuchipatara. Mimba ikangorwadza ati manyana yakupi kuchipatara, nokuti vairamba nokuti kuchipatara like munoona kuti 1985 pachipatara chepaHoward Hospital pakaita dambudziko rokuti ana nyankuta vaitobvisa vanhu muhospital kumirira vanhu kupi kuroad kumatumba kwekuchipatara chichiri kupaso kuchakisi. Saka nguva izvozvo ndozvokutaura mukadzi nyankuta kana ane masamba mutemo wake hana chinhu chaanotora nokuti government iri kupa vapa mari. Saka ava mai vakasara vakatemerera mushonga wokuti iwewo muzukuru munhu mwana womunhu kana wamutsamwira apaite zvakanaka. Saka iye muridzi uyu ndiye anofanira kuti azvitsvaga sekuzvitsvaga kwari kuita hosha iri panyama yake, nokuti mbuya vake vachimutemera kuti paunotambira kana matambira mwana akuda zvakanaka. Handitika pane mutemo, pane mushonga unoti zvakuru zvikabuda zvese anoziva maitire anozviita zvakuru, asi zvakuru zvine zvakaenda akanozvinasa achitsamwa akanotoona ndiro zvandakaita izvi ende shuwa mwana unotadza kuzondiripira mwana uyu haapone zvakanaka. Saka iyeyu paakaita dariro ndiye anofanira kugezeswa maoko make, ndiye akufanira kukweshewa nokuti iye akatemerwa nyoka. Nyora iyoyo ndo yakupa dambudziko yakupa kuti iye pachiblanda rega nditaure ndichiti iye akatemerwa mushonga kuti akagunun'una ane mushonga wechivere. Manzwisisa mukoma Robi chinhu chandikutaura chinonzi chivere, zvokuti kana ipapa kugara kwake kuti agara kana akaguma mumwe mwana zvisina kumira zvakanaka, chivere ichocho mwana yanofa. Saka chivere ichocho ambuya akamutemerera akamusungirira duma rikadona. Saka kudona kwakaita duma nhasi mushonga uyu arikufamba nawo. Alhamdulillah. Saka ndatirega ndipindure vanhu kuti pavari kubvunza kuti mushonga werudziwa ari kubvunza muzukuru mushonga wake ndichivere. Rikatidzokere kune muzukuru. Manzwa mashoko asekuru. Ndamanzwa. Sekuru pane pamataura. Tichitsinana nemuzukuru kuti ivo vari kuti ndaponesa mwana ndokuvapa mwana wavo havana kundipa kana mukaka wekugeza vati maziso kwandi maoko maziso nditsanangurirei ipapo nditsanangurirei ipapo rega ndishandise mazwi echishona chaio imhiko yeipi inoti kana uchinge waponesa mwana unofanira kupiwa mukaka kuti ugeze maziso. Chatoita kuti tigozogeza maziso toitira kuti tisazokasira kuita mapofu, nokuti zvinovhiringidza maziso kuti pakuramba tichibatsira tichiona munhu kanongozvizivawo zvinongoitika. Saka isu tinogezawo maziso edu nekupiwa chovirira chateta taurana.
saka kana munhu pasinawo zvese izvozvo unonga kutokanganisika ivo mumaziso ako kutadza kana kunyatsoona ko zvinei maziso angu hachatonyatsooni. Muri kureva here kuti kana kuzvipatara kana kukliniki ana chiremba vakabatsira munhu kuzvara mwana vanopiwa mukaka wokugeza maziso? Handidi kunyepa kana kunana chiremba hatiti vanhu vanenge vatobhadhara pfuma dzavo hatizivi zvaunoitawo. Isusu kwedu kunana mbuya nyamukuta ndokwatinoita izvozvo. Sei ndabvunza mati imimi ndinogeza maziso nekuti zvandinoona panenge pachizvarirwa mwana pachibatsirwa mwana zvinogona kuti ndizopofomara. Ndopanda kuti muri kunditi here imimi pamakazvarwa kuchipatara imimi ndingatiti amai venyu vakaenda kuchipatara amai venyu vakapa nesi kana dokta mukaka wokugeza maziso? Kwete. Ndosaka ndiri kuti saka mhiko iripo pakugeza maziso nebasa renyu ana nyamukuta imimi imbobvisai vamwe ndakuti tipedzerane nemi ndechii? Ndekuita kuti musakasire kuita bofu ndirape tichiona zvakanaka. Hazvina mushonga mukati? Hazvina mushonga mukati. Kuti andonotenga ega mukaka ndotogeza wasara wachona ndomwa hangu. Alright. Sekuru waseka. Sekuru wativo hongu mubasa renyu mune mushonga wamakatemerwa nambuya venyu pabasa reunyamukuta hongu kana kuti kwete? Hongu nekuti ndakakura kuchengetwa nambuya vaitoitawo basa iro rombuya nyamukuta. Handitika sekuru vati gwenzi ramakatemerwa nambuya venyu matisezwedzere kuti matisensa wedu chinonzi chivere chiblanda ndisazare kuti blanda hero vari kuti chivere ichocho ndicho chinoti kana imimi magumbuka musina kuripirwa mari yenyu nevanenge vauya zvinokonzera kuti mwana azvarwa uyu asave neupenyu hwakanaka. Saka ndingazviite sei sekuru kuti zvibve izvo nekuti hazvina kunaka? Aiwa, muri kuzvibvuma here kuti sekubata kwaita sekuru mudare kuti gwenzi iroro ramakatemerwa naambuya venyu makaita chigumbu nekusabhadharwa ndo zvikukonzera kuti nhasi musangane matambudziko? Ndikuzvibvuma nekuti pamwe pese ndatoenda vazukuru vatowanda handina kumbosangana nedambudziko rakaita sera ndakazosangana naro nekuti vaingondibhadharawo zvakanaka. Handiti ambuya vachiita basa iroro havana kumbosangana here nedambudziko remunhu wavakatsamwirawo mwana akatsakatika? Vakasangana naro. Vakasangana naro. Chii chakaitika ipapo? Handichazivi nekuti kudhara handichaziva hangu asi ndoziva kuti vakasangana nedambudziko iroro. Saka tiri kuti nyaya yamuri kutsvaga nhasi mudare mabva kubhowera muri kuiziva? Ndikuiziva. Kuti chii? Iyo yekuti ndiri kunzwa mwana kuchema mumba. Zvichikonzerwa nei? Zvichikonzerwa nokusungunza kwandakaita ikoko. Ndobva zvaita sei? Kusabhadharwa kwandakaita. Ndobva maita sei? Saka ndini handizivi kuti ivo vakazoita sei vanhuiwawo kuti sekuru vataura nyaya iyi kana ndakateerera ndosaka muri kuona ndiri kuisa ma1 so sekuru vataura kuti ndidzokere kumashure ambuya venyu vakakutemererai gwenzi rebasa renyu handiti asi vakutemererai gwenzi rebasa renyu mhiko yegwenzi iri ndeyekuti munofanira kunge muchiripirwa nekufara handiti asi imimi uyu haana kuzokuripirai imimi ndokuita chigumbu chii ndokukonzera kuparara kwemwana uyu nekuti rine mhiko yekuti zvamunenge maita munofanira kuita muchifara. Mapanzisa? Ndosaka ndakudzosera kumashure kwambuya venyu chaiwo kuti ndikudze kuti mumbofunga kuti ambuya pavaibatsira vana vakasabhadharwa chii chaitika? Ndimo mati zvakamboitika nditi. Ndosaka ndikuti imimi manje hamusozviona here kuti izvi zvakamboitika pana ambuya angu zvekuti vakatsamwa mwana wayo akashaya. Nhasi ndatsamwawo mwana wayo ashaya. Ndazviona. Mazviona. Ndosaka sekuru vati imimi muri kutsvaga nyaya yamuri kuziva kana kuti yamusingazive kana kuti yamusina kakujekeseka kwairi so.
aiwa chokwadi saka ndoita sei aiwa ngomira toti maita sei ndosaka mauya kuna sekuru kuti muite sei ikoko asi toda kuti imimika zviri kujekerei ende mubatsirwe muchiziva kuti chinhu chandiri kubatsirwa ndichichi ende vataura sekuru vachiti imimi munofanira kuchigamuchira kuti dambudziko rangu rakabva kwakati unless kana muchitudza kuti ambuya havana kumbokutaurirai kuti muzukuru kana uchizenge watadzirwa kana kudai usaite izvi nekuti zvinokonzera rufu. vanonge vakanditaurira havana kunge vakutaurira saka kwasekuru ndo here kwamatanga kunzwa kuti mwana uyu akashayikirwa neupenyu nekuda kwechigumbu chamakaita sekutaura ndokuva kwamakanorasa mvura here ndokuva makatorasa mvura bp yakaita se yakakwira ndo kwandatanga kutozvinzwa kwasekuru handitika nokuti kumwe kwese ngoita zvinhu zvisiri izvo vari kukunyenyeredza nyedzedzo kunonyatsanzwa chaiko muzukuru mukomaropi ndati dare iri mukadzi uyu anofanira kunzwisisa zvinorwadza asi chandida kuti inini pandinoti azvirwadze nokuti iye nhasi ari kutsvaga kuda kubvisa mwana ari pamba pake mukunzwisisa so paari kutsvaga kuda kubvisa mwana ari pamba pake uyu mwana uyu muprofita waita dare rake nevabereki vemwana akati right mwana uyu kuti zvibude pachena amai havazive kuti vari kumuka ende kumuka kwavo ndekwedzinza kumuka kwavo nokuti munoziva mukomarobe mazuva yapiwa mishonga naambuya vake uyu munhu akaita ambuya vake vanhu vese vaibereka mumusha umu mumusha mavo ivavo vamwe vana vamwana anokura zvakanaka wendogara kupi handitika so vaivaka ukama wokuti mwana anobva kuengland akasvika kuabereki vake kana arega kunosvika kundokwadzisa ambuya nyanguta mwana anogona kuita dambudziko otosvika utoti ambuya makadii pamusha pano otonzi kana ari mwanasika anoti murume wangu nokuti mbuya vake uyu vaiti vana pavanoberekwa paanodonha guvhu vanga vakachenjeresa saka mishonga yavo yaishanda netuguvhu twevana acheche saka uyu akamutemerera zvichienda nebasa ripi nekuda kwokuti ambuya ake vanga vane tunoti mupachizezura noti chirugwi cheuku chekuti wega mwana wega balale sipo ambuya akaichengeta sipo nemavhasalini emasipo yakudhara nema10 shirini alhamdulillah chinhu chandikutaura ichi chekudhara handiti nhasi uyu arasika kana kuti atadza kuteedzera asi chinoda kuti azive paanorara dai abvunza kuti rati ambuya akafa zina murume ko ini ndikushayiwa murume sei nokuti iye nhasi uno kana akarara nenyaya idzi handiti haana shungu nemurume wake akarara kuopa anonzwa murume alipo ukuona manje saka ipapo manje ndio pali kutaura kuti zina akaita zvokusiriwa akatemerera nyola ali kumuka ukubvunza kuti ndikuchemerera nemwana iwe uchimuka right mirai baba siku ndodzoka kwamuri zvanzi nasi mune mhuri yakakura sei mari ndine 4 ndifana murume murume handina hamuna vana ndiyo murume umwe chete ayo akasiyana narume 2 nababa 2 sekuru vari kuti muupenyu hwenyu hamuna shungu nemurume ichokwadi makambozvitsvaga ndambozvitsvaga muneti kuti hati vakadzi vari empowered isusu toshandira saka muri vana basa handitika handi zvinoitika asi muri kunzwa kutaura kuita seko ndikuzvinzwa ende vanyatsotaura chaizvo izvo upenyu hwataurwa nasekuru hwambuya venyu ndotitsanangurira upenyu hwataurwa nasekuru hwambuya venyu hwavaita hanzi vaiti kana vachinge vasungunutsa vanhu vaitouya nemafuta mashewa aya aive kudhara nemavhasilini nemabhaa esipo asi vamamaitogara akatozara kuti asungunutsa anotouya nezvinhu zvakaita seizvozvo ine zveshuwa ine vanotomboyo vamwe nezvinhu zvakaita seizvozvo mafuta avo nesipo mazano vangotengawo sefa vachaiti zvekuya negreen bhayai uzoisawo kamari kavo pamusoro kane huku asi havasi vese vari kundidaro manje vari kusiyana siyana vamwanonga ane mari chete avandoti atobhadhira mari yake huku anotoya nayo neraisi rake nemafuta ekuzora nesipo
Murikuti izvozvo ite asi izvozvo handizvidhimandi chandingoda ipfuma yandetataurana izvo anozoita iga ndikuziva kwake iye ungoona munhu akuionazvo ndikutangira handiti ndo zvaitika kuna mbuya yanyu chirugu chataura sekuru changa chiripo chachiripo ichokwadi handiti asi mazondipindura muchiti zvanzi vai imi panzi pekuti munditi vai nekuti ndo vakakurerai muchiona ichokwadi saka zvainzi nani imi maigare ipapo shona inotadzika handitika aiwa ndizvozvo sekuru muzukuru ari kubvuma alhamdulillah so ini ndinongotaura kuti muzukuru wangu uyu dare rekuti rifambe zvakanaka mwana uyu akamuudzwa pamusoro pedare rehama dzake mukomana yafirwa nemwana wake akataura kuti ndarwadziwa but mbuya nyanguta musikana akataura kubviswa kwakaitwa kuti vakuru nemaitiro zvakaita mbuya handiti vanzi inini pane vasinodijekera zvoreva kuti ngatiri vatipire mbuya vanokuti murume wake nehama dzacho zvikanzi aiwa isusu tichive chechi hatibhadhare vanzi aiwa musikana akati ngativapei asi nyaya yekuti mumusha munoita akakupikisana so isu tinoichiti pamutema nambuya nyanguta zvakafanira pai pamunonza shona kuti adzimai avarohwe achida kuti ana mai vese vakarohwa vane ngozi pese pese kutaura ngozi iripo pana mai vakarohwa but katauriro kengozi kamwe kacho kanobva katoa keuroyi ani mandisa nokuti ava vari kuti pavabvunzwa nevanhu mwana afa kana tese vanoti ndikuda mvura yemukaka yokuti ndigeze munoti mukoma Robi iwe kubva panguva iyoyo mwana yewani ndiye angauraye maziso handoda munzwisiseka ipapo wani mwana yeye ndiye angauraye maziso amai apo ndikutaura kuti munzwisise handitika saka maziso yawo yagara yakatofa kare nemabasa avo saka nhasi amai mabatiwa zvakangofanira kuti mbeva kana yabatiwa paukonje kana kuti yabatiwa pariwa handitika inombofukura kuti ndichabuda bati dombo rinenge riri hombe mumusoro saka alhamdulillah amai varemerwa nedare rekufiriwa nemwana vabvanzi ndoku havana kunongedza kuti amai matiurayira mwana akanzi ndimi mwana uyu dare tikufamba kwatikufamba kunzi makatsamwe mimi iwo ndobva ndakatsamwira nkaka asi vanabvunza katopaye kuti saka ana chiremba vari kusunungutsa vana ana dhokotera vanongoita basa ravo handitika kana uri mushini wokuti munhu abereka dhonzo yemwana abereka dhonzo chiremba toti haakomplain izvozvo asi generation yechiboy ndosaka maona kuti even government handitika neunicef alhamdulillah isusu matraditional healers munzwisise kuti vanofunga kuti government netraditional healers neunicef yaisa mutemo kuti vanhu ngavasununguswe kuchipatara nokuti isusu tine maitiro edu mamwe yacho yokufikisa vabereki alhamdulillah asi panzvimbo yekuti tivarape tiri kuvarwadzisa nokuti avachemera mkaka chete asi mbuya wake vaitola tomaguvhu tevana vachiita zvavari kuita kusvikira mwana munozomukoma Robi ndikudze chinonzi chivere zvakafanira kuti mwana wenyu avasiri vamusunungusa iyeyu pache zvake handiti kana ageza zvaakautwa nambuya yake akagara mukombi munhu abva kunobereka mwana mucheche mwana uye anotanga kusvetiwa ropa handiti so paari kusvetiwa ropa anotanga kuonda so uyu mushonga wakaudzwa nambuya yake kuti ukaona wakufamba kuenda kubhazi uyu mushonga kana waona kuti uri kuenda hausi kunzwisisa usatakure usasungire muchiuno iye wotola usungire muchiuno obva tanzi mushonga wokutichengeta unoita kuti goho rangu rikure chinonzi chivele saka chivele ichocho manje handise kuti chiboyi anoti chii kuchizezuluti anoti chii chivere but ini ndoziva kuti chivere chakaita ndikutadzwa kuziva kuti chishona ndoti chii asi chikasungirirwa muchiuno nemudzimai handitika vamwe madzimai kana vakangoita mistake kusvika pavari handitika vanoenda period nemushonga iwo wakaipa asi 2 mushonga iwo wari 1 unoita kuti kana iyeye wechivere uyu akasvika pamusika achitengesa handitika anotengerewa stake handimunzwisisa saka mushonga wechivere vanhu ava nekuti vanoti nekuti vanhu vanoda vana vati ndipeka mwana saka uya vaya manje kana vatola mwana wechivere uyu dai akatola panguva yacho iyoyo vanhu vakamulipira handiti vaitomuudza iye ndiye aizotola mushonga wake saka ava vanhu vanje vakafirwa nemwana akachenjera nokuti paakasunungutsa uyu dai vakadzoka kunomulipira uyu aizoti udzai muzukuru wangu ndozvakaudziwa kako wotora muzukuru iyoye mushonga wevana
paanoti mushonga wavana anobva agezesa muzukuru wake uye so mwana uye hachawana dambudziko saka ava vanhu pavakaramba nhasi uno manje uyu baasiri kunzwisisa mushonga wake ndio unodiwa kuti utolewe uyu vanogezesa vana tingati havasi kunzwisisa iravo havasi here basa nezvamuri kutsanangura imi muri kuti nyangukuta ava havazvizive nyangukuta anoziziva azive mushonga iwoyo kuti pangasingazive kabanga asi kuziva anoziziva nokuti kuchema kuri kuita mwana mumba uri kuwinga hama yake chivere manzwisisa chitumwa chaanacho chaakasungirira chiri pachiblanta rega nditaure wedire chiblanta wonti nkanda kana kuti chuma chimushonga iwoyo ndiwo mushonga wechivere iwoyo ndiwo anogezesa vana anokanda mugwate muchimbiya ichi ogezesa mwana mushonga mvura yatozova ati muzukuru chienda ndamupumurura muchibereko muchikuta saka ava pakatora mwana akanoita zvechechi ndobva arega kudzoka kuna ambuya ambuya vakasungira chivere saka chivere neimapostoli zvashupana saka alhamdulillah saka dai vakamupa muridzi uyu akauya anditi uyu otora mwana ake omugezesa chitumwa chake chemushonga chechivere ichocho mukoma Robe kana uri mushonga wechivere ndiwe manga but une miko saka miko iyoyo manje ndo yavati avanhu avaita zvamasove vadzosera mwana havana kugadzira kuti uyu amirise dare iri even akagezesa nhasi mwana uyo akamuita habate chirwere nechitumwacho saka uyu agara achichishandisa mbuya akachiti ndio mushonga wevana mushonga wevana iwoyo wechivere ndio wakaipa pari uyu right tochida pamubvunzo wavo chaiwo wanga achimhanyira achiti sekuru hanzi zvinondoita sei ngaapise chivere aita sei ngaawinze chivere okay akawinze chivere iye akweshewe nyora dzambu yake dzakamuzoti kupi nekupi uchangochisunungutsa kana mwana waningi newaningi uchangochisunungutsa zvakapera kudhara mukoma Robert manje so mwana akasunungutsiwa anoenda kwadhokotora akabva kwadhokotora oenda kuchikuta but chikuta chechivere chakapera iye kana achida kuti arambe ari so ngaagezese vana anopedza vanhu alright hazvo ndakatomira sekuru neizvozvi zvakaitika ndakatomira kana muchinge mandisunungura ndochitanga vanhu vari kuuya sindi kuti vadzosera chivere saka hanzi nasekuru kusununguka kwenyu ndikuya nemushonga but mubaita sei ndinoya nawo sekuru tozotaura zvimwe pamunouya ipapo nekuti ezvinezvi maakuziva chokwadi handiti ende kuti dambudziko renyu ripere ndimi munoita zvinenge zvataurwa nasekuru sekuona kuti mungabatsirike sei kana muchida kuti mwana arege kuita se kuchema pamba penyu handiti ndine mumwe mibvunzo yakawanda yandangada kuti ndibvunze asi ndanoona kuti sekuru ati no kuti dambudziko ripere mushonga unofanira kuuya mudare muno ndoda kuzobvunza mubvunzo yacho muchitidzidzisa imimi nesu nevakateererawo kuti zvaifamba sei nekuti munenge masununguka makutanga uchi upenyu hunyowani handitika ndatendawo. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.